Mangwanani vana. Toda kutenda Mwari nemukana waatipa. Nhasi toda kudzidza pamusoro pemumwe munhu anga ari muBhaibheri ainzi Hana. Hana tese tinomuziva handiti? Hana zvakaitika ndezvekuti aigara akatsamwa achichema kuburikidza neupenyu hwake nekuti anga asina vana. Tobva tamuona apa zvakaitika ndezvekuti vaienda kuTebheneko pagore pega pega kwainzi kuShilo. Saka vanhu vaienda nevana vavo. Saka Hana tiri kumuona achitarisa akabata, akabatwa naElkana achitarisa zvaimurwadza achiona vamwe vanhu vane vana vavo. Saka zvaimushungurudza. Asi akabva aziva kwekunochemera. Hana akaenda kutemberi. Aenda kutemberi yaMwari kwainzi kuShilo, Hana akakumbira kuna Mwari. Akatanga kuchema ari mutemberi, achichema achikumbira kuna Mwari asingabuditse voice, achingofambisa malips. Saka zvakaitika ndezvekuti muprista Eli, tiri kumuona tese, obva auya paari obva ati, ko iwewe unodarirei, unourirei mutemberi yaMwari wakadhakwa? Zvikanzi naHana, ini handina kudhakwa asi ndiri kukumbira kuna Mwari, ndiri kuchema kuna Mwari kuti vandiitire chishuwo chemwoyo wangu. Zvikanzi naElkana naEli, Mwari akuitire sekukumbira kwako. Obva Hana achibva afara ipapo pakare ipapo achibva anzwa kufara kuti unonzi chii kuti Mwari vapindura munamato wake. Zvakazoitika pasina nguva takazoona Hana akufara. Ah, Mwari vanzwa munamato wake. Hana anga ane mwana. Mwana anga akanaka. Tese tiri kumuona handiti? Mwana uyu akanga akanaka. Hana akavimbisa, akanga avimbisa Prista Eli kuti ndichaunza mwana wangu. Mwari vakandipa mwana, mwana ndichamuunza kuti azoshanda mutemberi yaMwari. Saka gore rekutanga ane mwana achiri mucheche, Hana akati kuna Elkana murume wake, ini handisi kukwanisa kuenda ku kutemberi kutemberi nekuda kwekuti mwana achiri mudiki. Ndichambomira kusvika mwana agona kuzvidyira. Achibva amira, mwana achibva akura. Akura abva aenda naye kutemberi. Achibva asvika kuna Eli mupristi achibva amuti, Nhai muchiri kurangarira muchiri kundirangarira here? Ndini uya uya wekukumbira kuna Mwari kuti Mwari vanzwe munamato wangu. Saka Mwari vakapindura munamato wangu. Ndane mwana. Mwana uyu ndamuunza kuti azoshanda mutemberi yenyu. Hana achibva apa Elka, achibva apa Eli. Tikumuona achitambidza Eli mwana. achibva amuti mwana uyu anofanira kushanda muchii mutemberi yaMwari kunyange achiri mudiki asi munowana wekutuma. Saka zvaiitika kuShilo kwaiendwa pagore pagore kahwani pagore. Saka zvakaitika ndezvekuti Eli Hana aisaona mwana wake kwegore rese asingaone mwana achibatikana asi Hana aiti akaenda kutemberi Eli aibva amunamatira achimukumbira kuti Mwari amupe vamwe vana. Zvakazoitika pamberi ndezvekuti Hana akazoita vana akapuwa vana vakomana vatatu nevana vasikana vairi achibva afara nekuti akanga aitirwa nyasha naMwari. Samuel akaramba achishanda mutemberi yaMwari. Samuel akazoti akura ari mutemberi yaMwari, vakarara akanzwa a voice, voice raibva raanga asingazivi kuti raibvepi richiti Samuel, Samuel, Samuel. Samuel obva amhanya semunhu anga akadzidziswa hunhu, obva amhanya obva aenda kuna priest, kuna El, kuna Eli. Eli anga akarara, tiri kumuona akarara achibva amuka. Amuka akati handina kukudaidza, dzokera unorara. Samuel obva adzokera kekutanga. Achangoti rare abatwa nehope obva anzwa kuti Samuel, Samuel, Samuel. Obva ati obva amhanya obva aenda kuna Eli. Eli obva ati dzokera unorara handina kukudaidza. Kechithree bva aenda futi Samuel, Samuel, Samuel. Samuel bva amhanya ndobva aenda bva ati zvoni mandidana zvikanzi handina kukudana. Eli achibva aziva kuti zvoni ari kudanwa ivoice raari kubva kuna Mwari. Samuel achibva anzi naEli kana uchinge wanzwa voice ndiri kuda kuti uti iwe Taurai henyu muranda wenyu akateerera onzwa zvinoteera. Samuel achibva adzokera kunorara. Haana kutokotsera nekuti anga akarindira kuti anzwe voice. Achibva anzwa voice riya richidaidzira Samuel, Samuel, Samuel. Zvikanzi taurai henyu muranda wenyu akateerera. Samuel achibva a Mwari vachibva vataura naSamuel. Samuel akakwanisa kushanda mumunda waMwari. Ndopanoperera sitori yedu. Saka tiri kudzidziswa kuti Samuel akakura muna Mwari. Nesuwo sevana vadiki togona kushanda mumunda waMwari sezvakaitawo Samuel. Ndokutenda kwedu muzuva ranhasi. Amen.